This SADC summit yabhuwa vanhu yabata vanhu nekuda kwokuti pane update inobuditsiwa naMnangagwa yaita kunge kuvhaira yaita kunge kuopresa vanhu vese tinoziva kuti vanhu havasi kutomboda kuti chairmanship upinde munyika yeZimbabwe. Sanapinda mashoko anobuda achinyorwa panapa pahendo yake Mnangagwa ndodibva subscribe like kuti na the bell icon. Tirina pahendo pake anonyora achiti the SADC summit and chairmanship handover kicked off yesterday. Ambassador Albert Chimbindi, Zimbabwe Simofa Permanent Secretary, took over from his Angolan counterpart as chairman of senior officials. Next will be Ambassador Shava Honorable, taking over chair of Council of Ministers. Tukona kuti this update yagwadza vanhu vanyasokona kuti yes, ma-unions akafumawo ariko, ma-human rights organizations ariko, aiwa anomiririra kodzero dzevanhu munyika dzakasiyana-siyana nyange dzemuAfrica nyange muZimbabwe, but ona kuti the stance yarohwa neSADC ichitendera kuti chairmanship upinde munyika yeZimbabwe nekuda kwezvinhu zviri kuitika kubvira kunhau dze-last year dzengotaurwa dzema-fraud elections, dzema-abuses, ma-violations ema-human rights, ma-abductions and torture. Toona kuti vaise vanozviziva kuti ndozviri kuitika but vangotenderana kuti chairmanship ngauvemo. Vanhu vabvaona kuti semagana munyika yeZimbabwe we are no longer safe. Vanhu vabatikana, vanhu vari kutoona kuti munyika yeZimbabwe aiwa tingorarama zvedu but hapana vanhu vanotimiririra. Chimbotodzai mafungiro enyu kuti tinoti kudii pamusoro pechitikochi. Yes, ma-protest ari debated kuti ari possible or kuti achastopewa. Todzai mafungiro enyu pina comment section medu, musanga no subscribe or like, turn on the bell icon.